aiwa tichida kutendai nekuramba muinesu. Aiwa pano pachirongwa Hard Talk with Uncle Saint patiri kukurukura nevafundisi vakuru vanhu vaMwari. Iye zvino takagara naProphet T Madungwe patiri kuda kuti tinge tiri tinombokurukura nawo. Prophet, tinogamuchirai zvakare pachirongwa. Aiwa tinotenda Mwari vatisvitsa panzvimbo inozuva ranhasi kuti tizotaura nezvaMwari. Aiwa tinotenda. Chitoti makadizve? Aiwa tiripo makadizve. Dzakadi mhuri pamwe chete nekubasa raMwari. Aiwa zvese we can't complain. All is well. God is enabling us zvese zvakanaka. We can't complain. Aiwa tinotenda. Aiwa tinotenda Mwari. Chokwadi. Prophet, last time takambokurukura nemi, takambowa neinterview nemi, akasike kutanga kukurukura nemi. Last time makati nongedzerawo mukatizivisa kuti zvoni panotonde mavafundisi vakatodana naMwari vari kutoita basa raMwari asi vaneka kutsaudzira kavakuita. Tinoregai nditaure zvazviri. Tine two groups. Tine vanhu vakashedzwa naMwari, tozoita vasina kushedzwa naMwari asi varimo mubasa raMwari. Then vamwe vari mubasa raMwari vanozobackslide. Okay. Wozopinda kana into era inonzi collisions. Mukanzwa munhu ava kutaura zvema-angels too much kana nezvema-festivals e-Old Testament. Ndidika mune arasa connections. Colossians chapter 2 Paul achitaura ndidika. Saka tine vamwe vanozorasa connection futizve but vambotanga naMwari zvakanaka. Saka those are the two groups. Saka munhu iye anenge ari pagrace period achipiwa naMwari kuti arepent adzoke futi panzvimbo yake. Then kozoita munhu wekuti akatongotanga achiseva Satani sezvaita Judas. Judas was not serving Christ but ari muna Christ. Akangogara iri mbavha achingoba kusvikira pakunotengesa Jesu. Aingori mbavha anambogara atendoka. Saka tine two types of preachers akadaro. Okay, kureva kuti Mwari anogona kutotendera umwe mufundisi ritori guruvha gevha but wogomutendera kuti ange ari pakati kana kuti pakutungamirira boka. Alright, Jesu anoti regai zvikurirane. Regai zvikurirane zvine zvakasangana. Regai witi nemashau zvikurirane. Saka zvine zvakasangana. Sezvatiri panyika vari kuparidzawo vachiparidzirawo Satani vachitengesa mweya vachidi vese mapreachers vana Judas vane vari pakati pedu vachitrai kuvhiringidza basa raMwari. Alright. Boka rinenge richitungamirirwa nemufundisi asina chaMwari chaanoziva. Boka rachona rese munotiwo kudinaro. Uyo anenge asiri waMwari but tingati pazvinhu zvese ane final say ndiMwari. Vamwe vanotera nekusaziva. Vanhu ivo vanopiwa iye atinoti grace period because ivo vari kuti tikuenda kunona Mwari because Mwari vanojaja munhu according nekuti wewe uri kuita. Saka munhu iye atevera nekusaziva is perishing without knowledge. Munhu ese anoiswa mugrace period because haana chaari kuziva, ari kufollowa munhu ari kuti ari kumuendesa kuna Mwari asiri kumuendesa kuna Mwari. Saka munhu iye anobva atorwa mugrace period. At the end anozobviswa muthat system. Pane panozongozakirwa nechaedza sezvakaita Paul kuti anozongotorwa naJesu kunzi chisiya zvauri kuita chiuya to the rightful direction. Saka haurambi wakarasika kana Mwari vari kuda nezvako. Hazviiti, Mwari vanotozokutora sezvakaita Paul kuti chiuya kunovokisa to the right side. Alright. Tina vamwe mufundisi last time vatikambotaura vatikamboita nawo interview. Vachitaura kuti zvoni vaitotaurawo pamusoro penyu vachitoti imi munoda kutoti vatokuparidzirai mutotendeuka. Vanonzi Bishop Kevin Nyamakanga. Alright. Ameno ndiri papo mukada kuti udzawo here about his calling because imi I understand kuti you are the only man ane access yekuenda kudenga nekunotaura naMwari one on one. Tingati Bishop Kelvin Nyamakanga nezvavanoita kana kuti according to how he ministers tingavati is he a true man of God? Alright, about that question let me answer usually according alright, chokutanga and I don't follow people. Saka munhu maribvunza andombozita kuburidza nezvi kana kuti any semuna because I don't follow people. But imi semuna ane access na Mwari. And ndisingafollow people andidika. I follow God andidika. So zvokuzoti munhu it's not my duty ekuzoita ndichitaura kuti zviri kuitika panyika. Ndikaparidza chi I'm not there. Muridzi webasa aripo to oversee. It's God himself. Mwari ndiye anoona kuti ndingaparidza izvi atombofollow wafundisi kana chichekati kwa office yenyu haisvikeko. No, it's not my duty andidika. Handisi ndakashedza
that man of God. He was called by God. So I'm not there to intervene. Maybe we're going to have a message by God to release this statement. You don't release a statement every month. Take my meetings now, and I don't argue or debate about that. It's up to the people to it's up to you to believe or not. But I do not follow people or preach anyone on the pulpit. Yes. I don't focus because not any other man of God. Whether bishop can a prophet bozi. Inini prophet Madungwe. I never died for anyone. I'm number don't cross in like I feel Jesus. I don't talk about any person or say basarage arbita basarakati saga no. I speak about the works of God, not my works. So kwanza muna chitwa pana pachitara the works of prophet Madungwe. Murutita wrong pose. You must speak Christ. But until the word of God. Let us go to the Bible. Apart from Peter, Paul was preaching Christ. So if you are called, but why Tsuran? My apostles, why Tsuran? I remember Apostle Pane Peter panoti Paul panoti Peter pane zvakaita. Like pakauya magenda was Peter betrayal of teaser kuita panke. Paul akati zvakati. That was an incident. But I wonder many preachers in Zimbabwe they just want to speak about prophet Madungwe. They just after man let them go to those people. Is it true that but when they are after us, my churches in the but it was really I think you might be the only true prophet because adzinzira yakamanikana ichapindwa nevashoma ende yakafara ichapindwa nevazhinji. Tichibata vanhu vari very humble. Prophet Madungwe is among the people who are very humble. I'm not only the true prophet or I'm correct rightful direction. So my church they claim can even know they're correct. No. Better than Prophet Madungwe. Better than Prophet Madungwe. So I'm understanding the rightful direction. Can I true prophet? No. Even I do not claim correct. My church is under the right. Rightful direction. Because I'm popular prophet Madungwe, but I should not correct Saga kuna munhu wega anotaura kuti iye ndiye. But pamarighteous charts kashoma takasichinzwa pachibuda mamwe maprophets kunzi vakwanawo pamarighteous charts. Vanhu chazvinoita ndezvoti the media inoripota nyaya dzangu zvisizvo. So munonzwa zvinhu zvisizvo ndidike. Chichinombonzi righteous chart. Abraham pakashanya Mwari, those three visitors. Two angelic naMwari angari pakati. Vakazonoparadza Sodoma ndidike. Tinoona kuti Abraham aribvunza kuti kona 50 kona 20 andidika that is the righteous chart yatiri kutaura pai measure kanzi Abraham aona 50 koko andiparadza ukaona vakati kurati vakasvika vakashaikwa vanhu vanyanya andidika saka that's the same system yatinge chinoita kuti panguva iyoyo the current parelease of that word kunzi nhasi muZimbabwe kana kuti muHarare muno vanhu 20 vaita rasha tingorova time iyo kana zvemwedzi uyoyo asi kuti ndo vatsvene forever tingoti that time tati vanhu 50 muHarare ndo vatsvene chete. Vafamba zvakanaka vafadza Mwari vaplease Mwari panguva maybe 20 days izodzo tichirelease ma statements yemwedzi unoyati yabude mazuva ano atisubisa marighteous chart because ma messages mukataisa every month ndinopiwa message yekurelease to the people kuti this is the current word. Yes, the Bible, it's a manual, but the current way the Mwari vari kudi ndoratinoita bring in kuti alright Mwari this month on zvakati, this month on the righteous chart, this month on the zvakati. See, last time pana big from heaven takataura izvo zvitini imwe iri kuuya manje because yangomirira inonzi authorization. Alright, but yatovapo iri kuuya my events. Alright, isusu vanhu munenge muri kumashure panoitika my events. Isusu tinorarama trumbei muchirarama uri muri kumashure. Patozokupai paipa zvinhu zvine zvaitika hazvireti zvinoswa zviri kutenda pamwe zvipiwa no zvikaitika then togara futi pasi toona kuti what is the rightful information to give to the people zvinova benefit zvinova strengthen the churches because inini I am not there. Church yedu tingangoti isusu our church it's not only a church, it's more than a church.
it's a heavily army department. So in the heavily army department, we work with all the churches. We are not for our church only. We are working with all the churches. To the message, that is our job. All right. Pane ma messages akawanda. Ichi ndatindoda kutochibvunza ichi. Ma messages akawanda tinozoona achicirculate chinzi Prophet Madungwe vati. Prophet Madungwe vataura kuti ninga apinda kudenga, especially pakangonzi pafa a celebrity, as him celeb. Kazhinji kunonzi the next thing we hear that Hans Prophet va release kuti apinda kana kuti ana kupinda kudenga. Mungado confirmera kuti ndimi mune muchitaura kana kuti imedia kana kuti vanhu vanongozotaura nekuda kwekushandisa zita renyu. Alright, icha zvinoita nezvekuti since Prophet Madungwe vachitanga kuparidza since 2016 kuva popular, munhu wese is reporting false against that. Vamwe vakaiswa copy musi wa 20 October 2016 chinzi Mwari vanzi vari kusvikira kukopi zvatinombotaura fake news handitika chibva ipapo zvazobudisa chinzi Prophet vati vadya naMwari. No, I never said that. I said the Lord appeared, beef was brought, and it was a sacrifice. This is the Old Testament. Ne prayer vatabatanza sacrifice and the prayers tibatanza Old and New Testament. Avana kudya azvinodaro but ndakunzwa zvisizvo saka because tinototi makagocha nyama naMwari. Inonzi sacrifice kuna Mwari. Natsovatsanangurira ipapo kuitira kuti vanhu vasafamba vachitaura. Alright. Old Testament paitwa sacrifice vaisanamata. Okay. Pekuti waipisa nyama nditika that smoke ndo yanga yakafani prayer. Saka New Testament zvakachinjwa takuita prayer. Nditika. Saka we combined Old and New Testament nditika representing the two covenants nditika but that incident. Saka ndobva yazoripotwa zvisizvo kunzi pakadodya nyama pakaitwa bride. Anomboti pakaitwa bride. Pakaitwa sacrifice nditika. Then pane imwe yakabuda pamai chisamba yakazonzi pakaitwa birthday party. Even akunaitwa birthday party. Pakaitwa nenzi celebration. Pakatendeka munhu panoitwa pane pachiridzwa ma music ekudenga anditika panofarwa kudenga nditika. Those are the celebrations. Zvandakataura kuti there was a celebration for the servant of God. Then yakatobuda kutonzi pakaitwa party kudenga. Saka media is reporting zvisizvo nditika. Izvo nikare ndizvo zvakataura pane to trend after runzi Prophet wakati maititi vachata ma twins. I never said that. People they just tag my name and my picture when you're Prophet Madungwe written inenge especially my written majinji ma fake accounts. Saka vanhu they're following the fake accounts. Saka tine two one tina Prophet Madungwe vari kuitwa tarnished pa social media nevavengi. Then was the real Prophet Madungwe vari kutaura izvozvo vanotaura the truth from God. Saka tiri kunyaya yetikurwisirwa isusu ndeyekuti isusu tuparidza kuti vanosiya izvi Satan asikuda kuti vanhu vasiye izvi. Saka Satan ari kumutsa vanhu even nemacheches even vamwe vafundisa nditika kuti vatanishe Prophet so that Prophet havafi vateererwa nevana veZimbabwe. And vana veZimbabwe vanondondivenga vazhinji because kumacheches vanhu they're busy preaching me. Inini I don't preach anyone to our church. Kwasvika papulpit vanoparidza vanhu ndimotozonditi konhingika but musati mambonzi vachida handitodi zvotokomenda because hazvina zvazvondibatsira. Ndinoparidza Jesu ndapedza ndikapa vanhu Jesu ona kuti aiwa iri ndo nzira yekutevera. Then uzona no we judge unopa vanhu Jesu uzona kuti sizviri munhu waye hazvisi but when they're busy preaching me no I don't preach anyone. Saka the churches nechi vari kutrya kuti vanhu vasateerera Prophet Madungwe. The reason ndekuti Satan ari kumutsa machurches acho nditika Jesu haana kutomborwiswa nevanhu vasinganamati nevaFarisi vaitoti tinonamata isusu nditika vaitotakamirira Jesu ndo vakamurwisa. Saka machurches nechinhu vari kubudisa mafake accounts vanyititi pakariliswa statement anditika obva vabuditsa zvavo so that ndotaricho semaititi vari kunoita mwana wavo anditika one kuvatonzi that is a false prophet anditika. Saka vanhu Satan ari kutirwisa zvakanyanyisa but isusu we shall not surrender. I'm the evil army commander. We shall push. Whether I don't listen to anyone. Alright. Jeremy Mnangagwa Madungwe asi paridza izvo ndoda kumbotendeudza. I don't listen to those messages. I listen my God who is the boss. I was called by God anditika. Because chinonesa ndechekuti Satan anogona kumutsira mumwe munhu anoti ndiri kufundisa anditika. Even iye story mufundisa anditika. Obva azviti takutendeudza Madungwe anditika. Kana toda kuti zvakati anditika. Zvisiri izvo anditika. Inini Mwari chete nekuti mukati manje hamukwanisi futi kuti Mwari wachimutaura toda Mwari panapa ouya kuti Madungwe asi munhu waMwari handikuti watobva tati aiwazve kwete munhu wenyama aiwa no we need our boss here. Kana uchikwanisa kumunza pano ini ndinokwanisa kuti Mwari ndiri kupreya uye titaure totaura handitika
kana muchikwanisa ndi munhu wandiri kuda pano ndo Mwari vega wacho vamunotera live. kwete vanhu. Yes, ndio uya kuti aiwa kana Madungwe ngatinzwe kuti Madungwe zvari kuti hazvizvo hadze tibodati aiwa guys zveshuwa kwete tikonze another pastor kana another prophet aiwa hakuna zvinhu zvakadaro. I have one boss who is my God. Kana anyone who says kana kuti zvatichita hazvisizvo aiwa aiwa bozi vanhu sei vasingazivi vanhu avatomuzoti who is prophet ende havafi vakandiziva. Alright, you say muri kuti I am more than that. Oh, you are more than just a prophet. I am more than that. You are more than a heavenly command. I am more than that. Is what Oh, you are more than. I am more than that. More than a heavenly command. More than that. Tell you, I'm not more than. Because most of the mashoko cannot describe zviri munhu. Okay. Ungopoka element kezviri munhu, but zviri munhu is more than. So mukanzi prophet Madungwe Vaye Vakuda, it's more than that. Pakutoda interpretation kuti zviri kumboreva chii. Even if I interpret for you, hamuzvinzwisisi the whole world. All right. No so one you ever are understands. so kureva kuti muri munhu asingatonzwisisiki. Jesu wacho akatadza munzwisisa nongazonzwisisa prophet Madungwe akufollowa Jesu wacho akatanga the Christianity akatadza munzwisisa wana Israel saka ndiye angazonzwisisa even iye achifamba changa achiparidza akatadza munzwisisa wati vafundisi vari kuuya mazuva ano vachiparidza vachipinda mumachechi havana chavari kutoziva because havakati munzwisisi because wacho chero akatadza munzwisisa saka vanhu havana chanonzwisisa. So tichida kuti tidzoke last time makamboti 2023 hapana zvinhu zvichachinja. The government which is ruling now, that is ZANU-PF, and the leader of this country, His Excellency E.D. Mnangagwa, he is going to continue in the office after the elections. Can you please confirm that you said that? Okay, on our previous, leaders are chosen and removed by God. Yes. Vatungamiri vanochuzwa naMwari, not in my elections, not in rigging kana neku anditika imunoona ema-elections kana rigging kana kuti ku anditika then beyond that neMwari ndiye anoapprova. So pane inonzi political structure inotanga yaitwa in heaven kana pachinzi paruchinjwa mutungamiri haisati yaitwa in heaven saka things are going to be the same sezvazviri government yeZimbabwe but ndakazonzwa aya kutobudiswa nevamwe vanhu vachiti prophet Madungwe vaisa ZANU-PF handina party yandosupporta. I don't support any party, I support God. But munovhota zvinhu vhota iright yemunhu wese. I am a Zimbabwean and I am allowed. Ndinobvumidzwa kuvhota ndiri mwana weZimbabwean and I am still a Zimbabwean. Chero ndiri prophet ndinobvumidzwa kuvhota zvandoda kuti ndikudawo handikudani but handizosarudza ndiMwari. Saka ndakangoti hapanoita political structure saka zviripo ndo zviripo. Kana Mwari vazoti vakubvisa vanobvisa vega. It's not our duty. Vanhu ngavaite zvokunamata zvema-elections zvazvinatwa zvokupa itai zvokunamata. It's not your duty. Ma-leaders anobviswa naMwari anobviswa naMwari. Saka chero mukavhota mukadii zvinodiwa naMwari ndozvinobuda at the end. We plan everything but God have the final say. Saka ndozvatakangotaura chete saka vanhu let us not be caught wrong kunzi tatoisa ZANU-PF hatinamboisa ZANU-PF tangoti Mwari havasati vaita that change saka hapana change. But at the same note mimi mune message dzamunotopiwa naMwari obvious about the current government and obvious munayo ma-messages amunopiwa anenge ari direct kuna His Excellency. Yeah, ma-messages mamwe tinawo but prophet tingati pavaprofita vese prophet is a wise prophet. Zvimwe zvatokuudzai patongopa the lesser one. Tine zvimwe zvatichida kutaura to His Excellency. Kureva kuti zoni mukawana mukana nhasi wekuenda kuState House. Ndine ma-messages mutori nema-messages direct kutoti mutonoita one on one na president. Ndine mamwe andomusomboendisa even kuvatungamiri. Okay. And to Daupura, so we are appealing to the government of Zimbabwe or any ministry or anyone. We need to meet the government of Zimbabwe. Tinozvakawana nazvo concerning my prophecies, concerning even zvekuti my elections azofamba sei zvozodi. Tine dzimwe nyaya dzakawanda dzatichida kutaurawo navo one on one. All right. So we want to speak to them. Tichitenda kuti someone vanhu vari in authority vari kuona video rino ende vanokwanisa kukurongerai kuti musvike sei kune mutungamiri wenyika. Alright, sezvatatotaura suva nditika prophet Madungwe anonzi boss who is God nditika. Last year, alright, let me go back to last year when I made Japraise. I never called you.
he just called me myself anditika so inini kandaka kumita high ranks anditika sezvatatotaura so the process is started anditika so God is started so Mwari vatanga the process yekuti the prophet must meet the government of Zimbabwe zvandongoita vamwe vese like sezvandikakuita iniwo anditika so it's now the season the government of Zimbabwe and Prophet Madungwe they must sit down chimbotaurawo navo ndozvizvati the president is excellent wantoronafundisi I cannot mention but munhu anosangana nemachurch leaders vakawanda but naprofit akasati but the season yatotanga musi watotataura nhasi it's now even open so even in heaven it's now authorized the prophet must meet his excellent tombotauro nezvevhangeri tombotauro kuti Mwari vari kudini zviri kumbofamba sei munyika imweya the government chichiri kutaurwa naMwari pamusoro pegovernment yeZimbabwe zvavari kugona pada kugadziriswa totayogadzira pakasaka zvatechitaura zvimwe izvi zvatotaura zvokuti 2023 hapana political structure hapana zvadataura tingotaura pantori nezvizhinji zvamoda kuadresa direct to his excellence yes tingotaura ari matanzi takango like as a parable zvenyu because hazvisi zvenyu zvine varidzi vazvo ndo vatazonyatsotaura navo zvakawanda more details tazochisangana navo but the season yatotanga yekuti the prophet and the government of Zimbabwe or his excellence they must meet up sezvaita vaprofita old testament vaisangana nevatungamiri vanenge varipo panguva iyo aiwa ndofunga muri kungozvinzwira panapa pahard talk tina prophet talent Madungwe vatiri kukurukura nawo asi pachikamu chekupedzisira wechinotevera toda kuti tinge tiri takagara naprofet T Madungwe zvakare naBishop Kelvin Nyamakanga ayo handei timbonomwira mvura tichigadzira kusangana zvakare.